instruction yanga yabva kuregime ndeyekuti make sure Saruwaka you shoot to kill. Ndo instruction yawaiwanayo. Kulian TV. Atibatike zvechopu chopu. Right, muri Zimbabwe muri kuona this audio endabva kukuisira enda kuplayira. Pakataurwa this audio naSaruwaka, I called him Manheru. I still remember that day, and I still have that conversation, but yanga iri confidential, yanga iri conversation yekuti ndokwanisa kuiunza ndichiplay panapa nemi maZimbabweans, so I should not give most of the times, but I recorded that conversation. I still remember because ndaitoti iye ndianga akatonditi pese patinotaura tsano unofana mbotimira pamwe chimongori kuti so that patitaura nyaya dzimwe dziyadziyaka tozoonesa chinoita kuti tibudise chinhu chikaona achite, so pataitobvunzana titaura that conversation. I still remember akatonditi record then tapedza patasuta yaite kuti tibudise. So ndakamubvunza Saruwaka inini personally pana ndakati Saruwaka, kana uri kutaura iwo uchiti zvigananda zvakaudzwa kuti mukaona Saruwaka rwaipfutisa ipfuti musoro, uri kureva chi? What do you mean? Because wakutivhundudza nyaya idzo dzidzi ini ndodziziva chokwadi pafecha kwanza munhu akuti mukaona nhingi rwaipfuti musoro. I know those guys zvokutodaro vanhu ava kwaziva kwandoita hakuswera kwekuti toita zvekufungidzira tozoti vanouraya here, saka vanozoita sei? Politics is a dirty game yekuti ukatonzwa munhu akatokudza kuti ana nhingi mukasangana navo vanodai nyaya dzisi dzamunzwa dzedzi hadzisi kunyema. But panyaya iyi Saruwaka akanditenderera inini, hana uda undibudira pachena kuti andiudza kuti chicha chaizvo kanzi aiwa ndatozvinzwa ndine intelligence dzangu dzandiudza, because makada kuteerera pavanhu vese vanoita even zvemawhatsapp channel zverevolution zvechi Saruwaka was the only person aita zvekuti intelligence dzikuzondiudza kuti zvakati kana muchiri kunyatsorangarira intelligence dzedu dzozoti chakati. That language iyoyo handiti ndo zvavajaira adzitaurwe ne an ordinary person azviite. Ukanzwa munhu ezandaura kuti intelligence dzedu ziri kuti chakati, chondonzi intelligence munhu ajera kushanda nesystem, vanenge vane the way yavari kudirectwa, vandopiwa script, basa rako rakuuyira ndere chakati. Even ukatasa madays akatanga kuuya Saruwaka muSouth Africa, atone madays akatouya achitotanga kuuya, there was a certain mission yanga atofambira yekuti hatizokwanisa kutaura kana munhu achinge afa, because inini honestly speaking ndiri munhu wekuti ndikutorwadziwawo, ndikurwadziwa because at the end of the day chinhu chakakosha upenyu hwemunhu. Hatizoti munhu azoningirira totanga kuti saka iye anga ari kumbozviitirei, anga ari kuzombodidi. But inini that ningikiniya inoramba ichidzoka mumusoro mangu yandakaudzwa nomwe munhu. Aitotaura kuti that guy I know him very well, saka iye akazopukunyuka akati achadi kushanda nesystem. Because ngatitaurira nechokwadi pana imi mese imi muZimbabwe munoiziva amongst you people ndiani anokwanisa kuti ndakuda kupinda muZimbabwe meme ndoona sezvaita Saruwaka utodedza kuti ndikutoita demo yangu ndiri pakati zveso tatidai so todaita 31 July watu zvaita zvese. Ndiani anokwanisa kuzvita pakati penyu? Ani mazviona. But mukomana pane kakusanzwanana kakatoitika nevanhu vaishanda navo, the way vaiita basa ravo maitire avo, ndobva patoodwa specifically kuti aiwa saka ngati because inini like izvezvi mukandiudza kuti hanzi kungofa kuriko kuri ngori pavanhu, I don't believe that. Handisi munhu anongodairira nyaya dzevanhu dzisina nebasa rese. Ndototanga ndatonzwa kuti zvokutaura zvine sense, kana ndikanzwa kuti kutaura zvisina musoro totanga ngotaurawo zvisina musoro totopedza takadaro totokata conversation. But with this guy I don't know kuti zvakanyatsofamba papi, because ndaida kunyatsonzwisisa, because ndakanyatsomubvunza iwe nyatsotaura iwo atumwa ndiani kuti akunza akuise pfuti musoro, ndiani ani chaiwo, because you can't say zvigananda aitotaura zvakatowanda mukomana aida try, but munhu wekuti he was crying for help, but aifunga kuti maZimbabweans vacho vachamubatsira, but he didn't know kuti maZimbabweans kunyanyanya vari muSouth Africa, those guys they are useless. Vanhu vatinawo muSouth Africa muno they are very useless. Avana kana wani chavanokwanisa kubatsira nacho vanotanga tokupandukira tokudza kuti iwe chamariwo ninga akazodaiso, ende vanotengwa. Izvo zvitiri kugara navanhu vakawanda taneta, we used to help those guys. Vanosvika votanga kutengwa nema CIO, vatoma informa, vakutotengesa information.
ninga akadai ari pakati ninga akadai like izvezvo ndanzwa ndaneta. I don't even know kuti guys ndakatama kangana amene vanhu vese vanounderstand pagore ra2025 chete ngataurei pa2025 chete kumashure kweye zvaimboti ndakatama kangani kusvika ndatozoona kuti what is the problem. Tatozoudzwa nemudhara wemunhu muSouth African wandogara naye paka akazonditi studio yakuitira pano usafakaita mistake hakuna anouya achipinda panapa. Ndo pakatozopera nonsense dzese dzisina nebasa rese. Pekuti dai pasina izvozvo like apa now these days mukuona I'm not doing my ndiri mustudio. It's only because I'm renovating the studio. But chandiri kungotaura ndechekuti chi Zimbabweans are South Africa, they cannot be trusted. Sarwaka cried for help. Akati guys, avatuma vanhu kuti vandise chinhu kiri musoro, but kuti ataure nememba Zimbabweans mupezera makutoti wakadhakwa, wakatengwa, wakazodai so. Amen. Let's see. Amen. Ndamirira kuona kuti ndianani vacho vachaita revolution dzacho muSouth Africa. Bondo zvinzo ndamirira. Not imimba vazhinji kuti munongotaura muri mune data but mangotenga madata bundles muri revolution tiri kuzodai so haiwa ima hamuna revolution yamukuita ima data bundles yekuti tatenga data saka tauda haiwa. That guy he was leading from the front. Unozoti akatoti paaitodedzera demo aienda kumberi but vane zvavakanyandurana. Yes, information yakuzobuda kuti he was part of these guys because anga akatumwa, he was on a mission zvakadai zvakutobudawo nepamwe. Anyway, zvamuchazoitawo neinformation yacho ndizvozvo ndingazoramba ndichitaurisa. But to those who are in South Africa, maZimbabweans vese vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Mazuva ano zvanyore. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Handiti chinodiwa chete ipapa kutora namba dzavo idzo dzendakushoera idziri pascreen kana uri kunze kweSouth Africa zvakuita futi vanokwanisa zvekare kuregistera company vokuvhurira FNB business account futi usina work permit kana study permit. Garai mavabata namba ndidzo ndaisa pascreen yadzo unowafonera vanonzi Mukoma Owen. Company yavo inonzi Education Research. But make sure kuti passport yako inonzi entry stamp chidhindo chokupindisa munyika ndo chinokubatsira kuti zvinhu zvako zvinge zvichibalance ipapapa. So contact him on the numbers that are showing. Kuti Mukoma Owen kana uchida kuti zvinhu zvako zvitokufambira fast, Mukoma Owen ndabuda ndekwaKuli ende tanzwa kuti muri kubatsira vanhu kuregister makambani nekuvhurira maFNB business account. Vanhu vasina mawork permit vangori nemapassport chete. Saka ndoita sei vanobva vatokubatsira. And this is very important guys. Kuti mugare muchita sei mune zvinhu zvenyu zvakarongeka zvakabalance. Taura naMukoma Owen, namba ndodzi ndakusiyira yapo idzo.